madokachere mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva ro21 mwedzi uno waGunyana. Nyasi tiri kuramba chinoenderera mberi nokuti #makomande apo tinorangarira makomborero arizwishe uyo ari kuramba akandochengetiwa mujeri kutongiwa apa ari beno mhosva munhau dzanyasi. Kwaburika gwaro rikureketa iro kuti zviri kuitika munyika medumu aiwa zvinotorwadza. Ipapa kwai tiribe michina inoongorora ndege dziri kupinda nedziri kubuda munyika kana dziri kupfuura zvadzoni paribe kana chinozikanwa. Ipapa kutonoma masoko kutoti kubva mugore ra2010 South Africa ndiyo iri kutobatsira nokunyepa wokuZimbabwe kuti kune ndege dzingangoita kudhumirana. Idi zvakatooma mabiya angu. Ipapa ndipo munoona kuti aiwa kana wari kudari ndege dzinogona kundouya dzichipinda ingani dziri kuuya dzichipinda dzichiburika dziribe kubatiwa kana kuzikana kuti dzambopinda pabodzipo dziine zvimwe zvinhu zvinokosha zvakaita songoda kana goridhe kana zvimwe zvakawanda-wanda. Heno mabiya angu ticharamba takaringa kuti zvichapera sei izvi. Ipapa kwaibato reZANU-PF raada kuita zvinhu zvokumutsiridza kuti ridzinge wanhu kune dzimwe nyika kuti wareke kugopinda mumabhisimusi madiki. Kwai mutemo uyu wada kutoti upushiwe kuti uisiwe makunokuno yano chaiwo. Heno kuti zvikadaro wanhu tichaponera kupi? Pabodzipo nokutoti wamwe wedu wari munyika dzewamwe wachaponerawo kupi nokuti ndizvo zvinogona kuzoitiwawo wedu wakakuwarawo. Idi zvakatooma. Kuno mazita owanhu vanosvika 24 aisiwa kuti wagoite kubvunzurudziwa kuti vanokodzera chere kupinda mukomisheni yoZimbabwe Electoral Commission. Ipapa kwai kuno vanhu vairi wakabuda mukomisheni iyi warofanira kuti watsiyiwe. Heno mabiya angu kuti zvichapera sei, asi zvatorwadza kuti pavanhu vesewa pandori nevanhukadzi vasingasviki 10. Heno kuti zvichamboita sei kuti zvireke kuramba zvakanyangaritsa. Tiri kufara kuti kumatarotsi mhosva dare guru munyika ratiro gurukota rozvinoitika munyika kazembe pabodzipo nomukuru wemapurisa Godwin Matanga wagobhadhare mari inoita madhora okuAmerica 12,000 nokuti wakasunga munhu zvisiri pamutemo zvisina kunaka. Munhu uyu kwaindilinda masiya mhanje. Toramba tichitenda wari kubhadharisiwawa asi zviri kundorwadza kuti mari iri kundoramba ichindobuda munyika medu muhomwe yenyika zvokutoti dai zvaikoneka kuti wagobhadharise wanhu kuti ibude muhomwe dzawo peno zvaiita zviri nani nyaya yokuita kumbunyikidzana iyi. Kwaburika gwaro rokuferefeta ragotinyepa kuti kuno wakuru wehurumende wachiburikidza nemakurukota awo wakagoendesa mazita awanhu wapfumbamwe waari kuti ndiwo wagoitiwe ndiwo watongi wodare guru munyika. Zvinotorwadza kuti ko dare remakurukota wenyika ragopinda papi munyaya yokusarudziwa kwawana mutongi womunyika. Zvinotoratidza pachena kuti wanhu hwawo hwaari kundoisa hawo munzvimbodzi zvakatooma. Kwaisidhini Gata agopaumba kuti iye paribe chamunondiita nokuti ndiri kuziyana nomutungamiri wenyika apo ari kuisa wanhu waanoita kudyidzana nawo kuti waite zvigaro zvikuru mukambani yoZesa. Kwai wamwe wawo wagotoboya mari inoita madhora okuAmerica 16,000 chaizvo mumari dzomuhoro. Nyasi pokare waChiwenga wagoreketa masoko awagoreketa sondo rapfuura asi hwendo huno akanangana naiwo wanochinja mari. Kwai wanochinja mari wangwarire kuti hurumende ichaita kuwasuzuna igowakukuta wese wagoisiwa mumajere. Unosaya kuti kohokonai kumbotanga waridza pembe kuti ndaakuuya kokusungai kundoenda kowasunga kana uri kuziva kuti waripo. Zvakatooma.
kwai Botswana yaisa dare rekomisheni rekuti rigoringa kunze kubiwa kuri kuita mwombe muzambuko rayo rayakajidzana noZimbabwe. Kwai ipapa zviri kutorwadza kuti wokuBotswanawo wari kutochema kuti vanhu vokuZimbabwe vari kuvabira mwombe. Makwiriro zvinhu munyika medu pagore nepagore mumwedzi uno kwai asvika pazvikamu 50 kubva pazvikamu 50 kubva muzana omwedzi wapfuura zvakatooma. Apawo kwai munhu mubodzi anga kuda mari inoita madhora omunyika zviuru 6 nomazana 645. Zvinotorwadza mabi angu unosaya kuti wangani wari kutambira mari dzakadari. Kwai zifa iri kuedzawo kuti kafu ibvumire kuti waite wanhu wanoenda koringa bhora richitambiwa mumwedzi uri kuuyayo wanosvika kana zviuru 5 basi. Hino kana wakatenderwa ticharamba takamira tichiona kuti zvinenge zviri kudii. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kupera kwesondo rino South Africa ainge riri batai murefu batai mupfupi. Mapato anokwikwidza musarudzo ari kuita zvokuti anyepane newanhu kuti waruda kugovaitirei. Nyasi ANC yenge iri kuitawo zvayo manhoko yano. Hino kuti zvazoperawo zvakadini nokuti mutungamiri wenyika azoenda koreketa ipapo nguva dzonomwe chaidzo manhoko. KuNamibia wagari veikweyo wokumaruzevha wari kutochema kuti dai hurumende yamisa nyaya yekucherwa kojecha pabodzpo nozvimwe zvakadaro. Wari kuti izvo makoronga ari kusiyiwa ari kutokuwadza kunyange nemwombe dzawo nombudzi dzawo zvokutoti zvaakutowarwadza. Hino kuti zvichatenderwa chere kana kuti zvicharamba zvichienderera mberi. Hino kuti sei wasingade kuchera iro remugwengari wachida kuenda kochera jecha rinenge riri kune wanhu. KuTaliban kwaiwa wanhu wese wanzi wareke kugogerwa ndebvu nokuti zvinopikisana nochiIslam chawo. Zvakatooma mabi angu. Ipapa wanhu wairarama nokugera wanhu ndebvu kwai basa ratopera ipapa. Hino kuti zvichamira mushechere kana kuti zvichadini. Kwai Britain ingangoda wanhu wokuno dzimwe nyika wanodhiraivha magonyeti kuti wanosvika zviuru 10 chaizvo kubva izvezvi kusvikira panosvika Kisimusi. Kwai papapa nyaya iri kunetsa inyaya iri kutoita kuti wahwadziweidi. Hino kuti zvichakoneka chere kuti wanhu waende. Dai kuri kwedu aiwa isi taitomhanyira kodhiraivha magonyetiyo. Lewis Hamilton akahwinha mupera kwesondo rinori. Akahwinha mujaho wechizana wokudhiraivha dzimotika achibhururuka. Ini mubhururiro waagoitayo aiwa unomwisa mvura zvokutoti wazhinji wadoka wakatsvomwa wari wechichena. Toramba tichindoti famba Lewis famba. Tiri ipapo zvedu panyasi tabweka. Ndini wenyu MhanduweNhau.